Right, nyaya yakasarira takati vanzi vaite kufamba. Ambuya nemuzukuru panyaya huru. Saka ngura tinzi mamai. Pamusoro ivadari. Shuwa tikange tanzi tiende kunofamba. Zvikanzi ngaitange yaenda kwasabhuku ipinde mumaminitsi. Shuwa takaenda kwasabhuku kuti ipinde mumaminitsi. Ndobva tagara pasi bva tataura. Tiri pakutaurirana kudaro. Muzukuru wangu rume ane zvaakabvuma pamusoro penyaya akati handigone kufamba nekuti adzimai vangu vakabatwa TB. Asi ndinose munhu ndakarwadziwa zvakanyanya nekuti ndakada kutaisa social media iri panapaka kana singakanganise Africa yese. Sesi yangu yakaenda kuti ndinoroya. Ndikati ndodowo kuchenurwa nemi. Ndofunga vakati tokuchenurai. Ndikati kushanichenura nei zvikanzi tunobhadhara. Ndobva vatseketudza vachiti vanoda kubhadhara nembudzi 3 ndikati ashikwanisiki. Kana muchida ndibhadhara nemudzi 3 zviri nani mugare. Asi kana mabvumo zvandiri kuda inini tinogona kuyanana. Kana mati hamuna mombe semataurira amuri kuita, mupinda musango mobata chihanda cheshuma. Kana chakura ndozochita imbo yepamba pangu. Kana kuti mhuru yenzou. Kana yakura ndozobopa. Ndopa tikamirira kuti tizodzoka. Saka tiri pakuda kudzoka. Vamwe vangu vakabva vashaikirwa nemwana. Vashaikirwa nemwana ndokubva vatuma munhu kuma 11 kuti endai munoudza kuti mbuya anzi mwana afa uyai kunhamo. Asi ini ndakati wanditi mwana afa uye kunhamo paine chimiro chakadai so saka muri kundikokera here kuti nyama yenyu yaibva chiuyai. Ndo mhinduro yandakapindura kumupurisa wasabhuku akatumwa. Handisi kuziva takanga atumwa nasabhuku here kana kuti akanga ari divi ripi. Saka zvinhu zviri kundibata zvakanyanyisisa kuti inini ndinoda kuti ndivanzwire tsitsi sezvo vakati mudzimai yakabatwa TB but vari kuramba vachindikwidza BP. Ndo patikapedzesera changamiro wangu kuti tizodzoka zuva ranhasi. Murume wamai ari kwedu. Mainzwa kutsanangura kuita mbuya venyu. Tikata kuti mimi muende kwasabu kunyorwa maminitsi dai maminitsi achitoverengwa panapa. Aripo. Asabu ndindawo ndakakumirira sabu. Asungwa awapo bandindawo. Atida izvi ndazwa mai vachitaura kuti pavakafamba vakati hatichada kuramba tichifamba mhosva ndaibvuma. Mupari wemhosva achiti akabvuma mhosva handii. Saka mai vataura kuti ini mhosva manditaura kuti makanga manditi ndiri muroyi ndibhadharai muzvakati. Vakuti aiwa tinokupa mbudzi 3. Saka mbudzi 3 hadzibhadharika nyaya yeuroyi. Munhu kana anangwa uroyi anobhadharwa mombe nombudzi. Ndo zvatinoziva pamutemo. Saka izvi makanga mataurirana kuri kumatare enyu asina kuya kuno. Kana yazouya munhu zvinezvi sinenge kuti munhu akananga mumwe munhu uroyi mubhadharo wake imombe nombudzi. Wedza anayo wedza haana. But mutemo ndozvaunenge wataura. Imimi makataura kuti mungabhadhare munhu nombudzi 3. Amai vari kuti vakuda mombe nombudzi yacho. Muri kuti kudii? Ndiri murume achari kunzi akabvuma. Mbuya vakataura vachiti vachibvunzwa nedaro komiti kwatati kwasabu. Chinzi vazukuru venyu kumaregerai vana venyu kuzvara. Ndaro mataitaurawo kwasabu. Mbuya vakati kungovaregerera kojasi kungovasiya hazviite. Ndakabva rabvunza zvakare ndikati saka matimota sei kunhambuya nevazukuru mavafunga kuti maita sei. Vakati aiwa kuti tisiye tipedze nyaya ngavandipe expense rangu randakashandisa kufamba tichasekuatamana. Vakabvunza vakadzoka kuya adzimai vangu ndovakabvunza vakapindura vakati mazukuru mabva zvataura mbuya. Muzukuru akabva apindura akati inini handina kutowana mari tofanibata mudziko handishandi. Vakabva vauya kwandiri murume wacho ndikati sezvo pari paukama tichida hedu kuti nyaya idzi dzipere tiyananane zvinhu zviita sei zvipera hazvo kana vatitiwo pane expense ravo ravari kuda zvechokwadi expense roro ndichashandawo ndobvisa afafu sambuya vangu tobhadhara toita kuti pamuri tive pamwe chete tifambisani pamwe chete. Ndo mashoko andakataura. Mushure ndataura mashoko evayo mbuya vakabva vazosumudzira nyaya vakati right ndakuda mombe 3 nebhakedhi rezviyo remhunga rinochenurwa kuhama dzangu kuti nini makananga uroyi. Saka mushure menyaya iyoyo kwataurwa kudaro muridzi wenyaya ndaava vakabvunzwa nezvenyaya yekufamba kuti takanzifambai. Saka pamuri kuti kudii vakazvidavirira adzimai vangu sezvo ndova nenyaya
vakati kwete ini kuti ndifambe nambuya handikwanise nekuti handina pandakavananga uroyi. kana vachita kufamba havana kunanga ambuya uroyi ko mubhadharo unobhadharirwa chii vasina kunanga munhu? Mubhadharo uyu kuuya kwawakaita wakauya senyaya yeukama, yanga iri nyaya yekufambisa yeexpense kunoka, yanga isiri yekubhadhara kuroyi. Vakataura kuti vada $266 yandakafambisa ndichiuya kumatare, ndomataura akatambuya. Saka taitaura nezvenyaya yemari, tisingatauri nezvenyaya yemombe yembudzi. Kuzouya nyaya yembudzi nemombe yakazoya mushure mekunge ivo vazotaura tapedza nyaya yemari, vakati ndakuda mombe 3 nebhagedhi remhunga rekuti ndinochenurwa kumba kwama dzangu. Pakanongedzwa maya vakanongedzwa kumusha handeti isisi kuno kudare kana tisingazive nyaya. Amai ava ndobva vakwira dare vachizivisa zvavakaitwa vari kumusha, handiti ndizvo? Now dare rinorukutiro mutemo mhosva yakataurwa naamai ava inobhadharwa nemombe nembudzi. Saka mungadzengerere mukadii but mutemo unotaura kuti kana munhu hanzi muroyi anobhadharwa nemombe nembudzi. One, two, ari kuti inini murume ndiri kunzi ndini ndakabvuma, kureva kuti haana kubvuma zvokutaurwa zvamuri kutaura munomu izvi. Iye ari kuti haana kuzvibvuma zvekuti haana kunanga ambuya chii uroyi. Mukadzi wake ndiye akananga ambuya uroyi, ndiye apiriwa dare naambuya uroyi. Saka mukadzi wako iwe akananga ambuya uroyi ari mumusha mavo. Pamusoro pezvemwana ndokubva afa, pari nyaya yeuroyi yakanangwa naambuya iya. Saka mukadzi wako mwana wako iwewe ndosenge wakabvunzwa nedare kuti zviri kutaurwa muri kuzvinzwa here sababa vemunhu. Munhu wachine ndiye akagara naambuya akapanhasi. Saka chinobhadharwa newe murume, achibhadharwa neuyu chibva kumusha kwake, nekuti zvakanangwa zvinhu zvemumusha menyu anga asina manyatsopaza saka takutaurira. Tiwedzera ipapo pamusoro ichokwadi mazwi ari kutaurwa pane ada kutsigira apa ndinokuti vaviri vari pamberi vane mhosva inova ndiwo uyo ari kuna akataura uroyi kuna mbuya vake. Kunodare ndanzwa kunge makati endai munofamba, vakasvika kuti azokuenda kunozonofamba. Uyo ari kuna anatsoona kuti ini ndine mhosva yangu, handigone kufamba ndizodzoka kudare kwamambo ndichipupura zviri pachena. Saka apa murume ungade kutenderera zvako shamwari, kuparadzira dare nguva. Ukatora nguva yekuparadzira dare nguva mutongo inokuremerai. Ndio zvandiri kuona ombayo. Bozi yoda mukadzi yada anga asina mhosva hapana chinomurambisa kufamba. Bozi mukufamba yanika chitochenurwa kunzi hamuna kumbobvira manangachi kana kuti ambuya havazovaroya. Ambuya dai vakato mukufamba dai vakabatwa vakanzi muroyi, dai nhasiko zvino ambuya vachitobhadhara mwana uyo ari apo. Zvino iye ndiye ari kuramba kufamba, saka tiri kutoti iye akananga ambuya uroyi. Nepo waifanira kunonunurwa nokufamba kuti ambuya zvamuri kutaura kuti makanongedzwa nomwana uyu muri kumunyepera. Kozi kufamba ndokwainokununura iwewe kuti uri kupomerwa. Hongu isheni ndakaramba kufamba nekuti handina zuva randakambomisidzana nambuya ndichiwatuka kuti muri muroyi kana one day handina. Saka takati iwe uri kuramba chienda kuvaprofita vanokununura kuti ambuya zvamuri kutaura izvi muri kunyepera munhu. Ndozvakanyorwa pamaminutes. Asi iwe uri kupomerwa, hapana witness kana kuti titi ambuya pavakatukwa ndofunga manga muri vaviri. Amene kuti pamaitaudzana pano mumwe here akanga aripo angagone kukubatsira iwewe. Anambobvira ndakapopotana nawo pamusoro. Anobvira ndakapopotana nawo kuti ndiwaudze kuti muri muroyi. Iwo kana wakanzwawo nemakuhwawo handizive, asi panoda munhu ini nanombotaura ndakuvabhadhara. Murume wangu ndiye akatotaurawo sekutsanangura kwai. Kweye murume wako aizoda kubvuma kubhadhara achizvitora papi? Iye asiri yane mhosva yacho futi. Kuda iwo wapindurewo. Pamusoro wechangamiri, kuona kwangu ndiri kuona kuti muona munhu wemurume musoro womushandi baba
uyu murume anga achikora nyaya yake padhuze kapaona mukadzi wekuti aiwa indira kubhadhara manzwi ataita paita vanhu vaimbudzi ngani nhatu. Ini ndiro mubvunzo nemurume naye murume munomuda zvanzi izveo unofanira kubhadhara mbuya yako ava mombe nombudzi kuti kudii panyaya yenyi amusuda kufamba kana vadzimai vachibvuma kuti vakavananga uroi mbuya hapana chakabhadhara kana tobhadhara nokuti vadzimai vanenge vabvuma nokuti ndiwo vane nyaya yekunzi ora ngatipedze nyaya iyi yani 2 years ndizvo yani nguva yani 2 years ndari ndiri kungofungidzwa kuti nyaya inofanira kuti ipere vakaenda vanoti ndoshamisa nhasi vadzoka ndatoshamisika nditopinda iwewe murume wangu wabvumaiwa kuti ndakavambudza nditi ndizvo uri kuda kuti nyaya ichipera zvikadzirika ndizvo kuti chimwe yakandikupe zvandikufungidza kuti zvinopedza kuti zviperi zvakangofanira kana wabvisa mbudzi nhatu wabvuma nyaya ndiri kungofungidza kuti mabvuma nyaya nyangwa kwachibvuma kuti kukwirira naambuya zvakangofanana nema wakabatisa chinhu ambuya changoti mbudzi yandikabvisiwa nemuzukuru wangu ndazi ndiri muroi nokuti chabereka mbudzi inobereka mushamani maambuya iwewe ndonobatanidza pambudzi kuno kumbudzi ungozitenga $40,000 handizvozvo 45 35 wakatarisa watoma 100 something ino unobvisa mombe yacho pambo azvinzwa china unobvisa iri mombe iwewe ndiri kuti aiwa mbuya totaura kuti gadzirisane tiwirirane handa kuti bvisa mombe yekuti makananga nokuti tinoramba idzokera mumashure handiti unobvisa mombe inoenda rini muzukuru inoenda rini waita basa wauya nyaya yanga ichitongoda iwe kutipedza kumbicha chatakambisa mazuva atisauya kuri ndairwarirwa ndakatanga kurwarirwa naava mai avo ndozisa vakabva vaitawo zvakanaka pavakamboti uye kuno kutakuyepo ndakatanga kurwarirwawo futi zvakare nemwana saka ndakabva ndakumbirawo ndikafona kunoko ndikati kuno ndapinda dambudziko remwana ari kurwara zvikanzi oraiti saka kana muchinge zvaita zvakanaka muazivisa saka ndakasvika pakuzoshayikirwa nemwana wacho musi wa3 May ndozvakazoitika ndozvakazoitika saka ungaibhadharisa rini paita dambudziko asi unofanira kutobhadhara right ndakutsvaka ndichizivisa dare ndichipota ndichitaura kuti ndapakadai kuti tikwanise kuti ndiunganidze mari yemombe yacho miisire mwedzi 3 anobvisa iri mombe kwete mari kana waibvisa patinokufonera imwe nehama yenyu kutambira munhu shumba varipo vari kuzvinzwira nokuzvinzwira nditi shumba norega norega mainzwa nyaya munotipa 3 months asati kupeiri mari kupairi munhu takudzokera kuchivanhu kana zvadai isusu tinochiona tiri kuno kuti tiri kuona tiri masvikiro okuti tinoona munozouya mutime 3 months time tinomupusha mukomana 3 months time awane chimombe chake chaanouya nacho kuti nyaya igadzirisike mazvita iwewe murume iwewe ndanosaina mudzimai wako ava ndambuya vana vako enonosaina ino nokuti uyo angona kushanya nazvo saka ndoda kuti usaine iwe sungwanosaina ndikukumbirawo kubvunza changamira expense rangu ka ndakamburidza chimbondipaiwo mukanaka expense yamaita kubva kupamai pamushamba nyama kubva paikatanga nyaya iyi hamuna kuya kana kukwana ka 5 ngatikalkuletei hamuna kukwana ka 5 pano amira ikanditaura ini handinyanyodzungaira kumusoro wangu haunyanyodzungaira haakana inge ndakudza kuti yani 2 years ndotozviziva mauya panapa kanokwana ka5 kana asingakanganisi kanokwana ka5 mune chokwadi nazvo verenga yamai mune chokwadi nazvo inini ndakaverenga expense yangu yemunhu aibva kwaaibva achiuya kuno handitonge munhu ari kubva kwaaibva aikokwa nemunhu auya naye pamusoro ivadari aichimbobatai kamai imimi kana munomumba mangu
munomu ndinotonga zvandinoita vamwe kwete zvamunoita imimi. Saka nditeererei imimi kana mava nemunhu wenyu kana hama yenyu ichida kunzwa nyaya yenyu, that's your expense. Handibhadhare munhu aberekwa nomumwe munhu. Saka ndoda kuti muteerere, mava kangani ndipei specific amauya this expense. Chisa inini sema Mama ndati ndipei, ndatika 5 ini ndipei kamunoziva. Kamunoziva ndipei. Kamunoziva. Mava kangani neya mai? Taurai. Pamusoro mama. Ambuya nyaya inoita kugadzirisa zvakanaka. But mimi muda kuti tore dishi riri nomukaka uri makutore jeche musai papo futi. Akusiriko kwandiri kuenda. Aiwa kana ndichitaura mimi munonyarara. Zamama ndichitaura na mambo ndichitaura. Ndinenge ndikateerera ndichiona kuti tiri kuenda kupi, tiri kusvika kupi. Muda kunyangadza nyaya yenyu. Muzukuru abvuma zvakanaka kuti anokubhadharai. Zvine mimi muda kudzimbira. Kuti zvawabvuma muda kukurwadzisa. Aiwa. Akatadza abvuma mose kuti bhadhara. Ungabva mati kufamba kwamukaita kokwe ingabva yasvika pamari yamuri kutaurira pamusoro panyama aibva munhu aibva kuHarare aibva kuLondon. Mambo vanotonga somutongero avanoita inini somutongero wavanoita uyu somutongero wavanoita uyu nouyu. Haafaniri kusarudza, anofanira kuita reza inoti uku inocheka uku inocheka kwete kungocheka kusaidi kuti munhu anzwe kurwadza. Hatidaro. Pamumbuzi kwenda mombe. Ndiudzei amai. Pane chikumbiro chandakuda kukumbira pamusoro ivadai. Ndakuchikumbira kuti vanenge vachiita nyaya semupurisa waSabhuku ngaasaite katsitape katsitwe agotarisa solution inenge iripo panzvimbo kwete kuya achiti pane picture yakadai kunzi pafiwa ini ndiri muroyi oya kuzondimutsa usiku kuti hanzi uyai kwafiwa ipapo paona pakachena. Amai munoona tikavhanganisa zvinhu ka unoita nhururu. Inini ashumba mirai mwana ndewenyu makatomupakura kudhara makamupakura akadai. Saka kana amunondinda kutogadzirisa nokuti makatomupakura kudhara. Saka ndipei mukari uyu mwana wenyu shumba handidi kuti abve muno asina kugutsikana. Takangoti demo chete zvinotaura ndizvozvo tinove dare rakaipa. Inini nzwisisai makava kangani siyana nasimupurisa waSabhuku makava kangani. Kekutanga kacho katu hatina kupinda muno mudare. Ndakaverenga kamwe kacho but achizouya futi ka5 muno mubva dzaita 7 times. Mama kufunga kwenye expense yenyu muri moga inini muchitenga bhanzi nedrink mabhanzi 50 cents nedrink ribodzi rinochengetawo inini ndi panapa kusvika manheru ungati zvingaite mari $6 yet $6 pa every visit. Ndizvozvo inini ndoda kuidzora pamushamba nyama dhora kuno dhora ndizvozvo dhora $4 plus dhora vaisire $5 times 7 $35. Moa maisa mari yavo kakwira nayo dare. Iwewe take the expense. Wazvinzwa? Usatye expense itore. Say $35 yekufamba kwawakaita. Someone wenye kaita mari 40. Moaisira 40 yavo $75. Ndinoda kuti uibhadhare before. Wanzwa here? Usati wawisa mombe. Unotanga waya nemari. Wanzwisisa? In 2 weeks time ungatadza kuitsvaga. Zvakaoma. Mise end of June. Mise end of June. And I'm wasena kugara. And I kumba end of June. Ne 3 months. No reko. Ndo patasvika. Nemwana wenyu. Tapanzwa wadare maita basa. Ini ndakavajaira. Bvira pavauya kusvika izvozvi kuti vatotitaurira nemudare totombotanga ndakwidza ndozodzokera panzvimbo yangu chaiyo kuti vadzoko maita basa ambuya
muchienda kuko tinoona machangamiro asi tinoziva kuti titosangana kusei Next one, we're done.